Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Inini ndini munhu wamaitsvaga kuna vamatsika, ndini munhu wamaitsvaga muchiti ndazwa kuti kwauya vanhu vesocial media muchiti vanhu vacho vauya ivavo ndipe nhamba dzemunhu iyendera kutaura naye. Ndini ndakaenda ikoko, maida kutaura neni kuti chii? ndobati pane vanhu vari kundinesa. Ndikati vanhu vari kukunesa ndevapi? Zvikanzi handisi kunyatsoziva, ndofunga ndive social media. Ndikati vesocial media vasvika ikoko, inini ndiri kufunga kuti vesocial media zvatakauya kuno imimi muchadedzwa muchinga kuno. Saka vazoya ikoko ndevapi? Ndichitofunga kuti pamwe ari kunyepa, ndobva ndati ndipe nhamba dzacho tinzwa, haana kundipa. Saka nini ndaifunga kuti ari kunyepa mukwasha, ndosaka ndakati ndipe nhamba dzacho. Kuva matsika Matsika ndinakutaura nawo nenyaya yesocial media. Alright. Inini mukwasha wenyu ndakamutsvaga, ndakanotaura naye mushure mekunge mamutaura imimi kuti pakatsva moto ndiye akazotsvaira akakolapsa. Handi ndizvozvo? Saka ndada kunzwa kuti iwewe zviri kutaurwa nambuya vako ndizvo here ndawakadona ende chii chakaitika ende ikodzero dzangu dzekuita saizvozvo. Handiti mazvona ende ndokuzotaurawo divi rake remaziviro anoita nyaya yenyu. Handiti imi mukama wenyu mukwasha wenyu wakamira sei? Ndopane ukama munowirirana naye? Taiwirirana pakuti anga ari murume womwana wangu, pati nekuzosiyana kwavakazoita ukama wacho hwangu hwekungoti ndiye anga achigara. Vakasiyana sei? Uyu mwana uyu akauya achititanisana kumba, kubva kumashure vaimbonesana kuti baba vacho vari vapenyu zvichimbogadziriswa. Saka apa ndobva vazonesana ndina baba, ndobva auya achitaura zvikanzi kumba tanesana. Tikati kuindava zvikanzi anga achinditi iwe mazuva ano uri kudya kwamama wako, mama wako vakakugadzirira pekugara vakaroorwa nemurume anemba, saka iwe wakunodya ikoko hauchabiki kuno. Uyu andobva ndati ini ndinobika pasina chinhu here, iwo ndionoya nechikafu chekuti ndibike. Saka abva atanga kupenga achitora zvinhu zviri mumba achindopwanyira panze, achitora hembe dzake achindopisa. Ndikati ko iye anokwanisa kuuya kuno here? Zvikanzi amen, ndamusiya kumba. Iye ndobva azouya achibva ati mama nyaya yataurira pano ndeiyi, tanesana kumba uku, asi ndangosvika pasina munhu pamba. Ndikati ko vaenda kupi? Ndandisimuziva. Ndopandakazoti vari kuno, vari mumba achibva wapinda. Ndobva ndadedza baba vandachigara navo ndikati mukwashawe ari kuti tanesana kumba, asi ndatera. Ndobva zvanzigara pasi abva ataura nyaya yake. Ndobva baba vati iwewe uchiri kuda murume here? Ndobva ati handichabi. Zvikanzi ko chikonzero? Ndobva asanangu. Zvikanzi ko iwewe mukwasha uchiri kuda mukadzi here? Zvikanzi ndomuda. Ndobva zvanzi oraiti, inini ndiripo pakukuyananisai mungori vana vangu, asi ndinozvisvitsa kumberi. Saka akaramba mumwe mwana wenyu? Alright, pakanaka. Ngapamberi pakadaro. Mukwasha wenyu akandaradza meseji amakatumira imimi muti chimbobva ipapo enda kubudiriro. Yanga iri meseji kuti abvire ipapo chichamangamanzwa chaita kuti murume wako imbobva ipapo ubve chii? Pane vanhu vandifonera vandisi kuziva kuti vanhu vesocial media here kana kuti vanhu matsotsi akatsvagirwa nasekuru Matsika. Saka handichatonzwisisa. Ndikatiwo kana uchiona zvisiri kukuitira, uchiona kuti Matsika ndiye akutsvagira matsotsi, ibva ipapo enda kubudiriro kunana sekuru. Kana vazokutsvaga wotaura kuti ndiri kunana sekuru kubudiriro, kanzi handichatozivi zvekuita, ndakungopinzwa muzvinyaya zvandisingazivi. Haana kuzopindura futi. Ndopakazoisa meseji zvikanzi vanhu vaive kusocial media ndavabloka. Yakazongopera yakadaro anozofona futi. But haana kuti block akapozi ndakanotaura naye. Kana ndiri ini wacho waitaura. Kana zvizvo zvamuri kutaura imimi zvizvo zvechokwadi kuti chi ndo zvakaitika. But amai munozati pandakauya pai ndichanga taura neni. Ndakatombo ndisati enda kana pakamera.
ndakaudza kuti ndinoda kuti munditaurire chokwadi pazvinhu zvese zvamunoziva kuti mubatsirike. Handiti whether zvimwe zvinhu munogona kunge makaita zvimwe zvinhu makaita nekusaziva ndizvo makazotanga kutaura. Pane nyandira kuvhunzai nemukwasha wenyu. Mukwasha wenyu makamutuma nemwana wenyu apa kunotora ivhu rekumakuva. Handina kumutuma mukwasha ndipapindure ipapo musopindura. Akatanga kunditumira meseji achiti mama ndarota hope muri pamusoro pemba pange paine masisi. Meseji yacho ndinayo, makagara pamusoro pemba ipapo paine masisi. Saka imimi hope dzandarota idzi hazina kunaka kubudikidza nemoto uri kukuteverai. Asi ndichakufonerai pandiri izvozvi hapasi kuita kuti ndikufonerei. Pandati orai ndobva azofona zvikanzi ndaakomba asi ndichazouya kumba kwamuri izvozvi kutaura kwasisi wangu inini. Ndikati ahoraiti ndobva azouya kumba kwedu. Zvikanzi hope dzandakarota ndakakusanangurirai. Ndikati hongu. Zvikanzi inini pana sekuru vakarapa mama wangu inini nababa wangu achirwara. Asi ndakataura navo pamusoro penyaya yenyu imimi kuti muri kuteerwa nemoto. Saka pandakataura navo vakati hanzi torai dhaka pamba pamunogara imimi pakatsva ipapo motora iroro. Inini ndonokutorera iri kwababa Matsika. Hanzi ndonotora rekumakuva kuitira kuti muri kuteerwa nemweya yekumakuva mudzimurike moto uri kukuteera iwe. Saka inini nokuda kwokuti ndaiteerwa nemoto ndakangofunga kuti zvaari mukwasha wangu pamwe ari kuda kutondidzimurawo. Ndo nyaya yezvakayo. Handina kunge ndaziva kuti pane mesi dzaari kutotamba pakati ipapo nababa. Pindura tidziwe mukadzi wenyu. Watoda kupindura. Ndizvozvo zvakaita akatosenda iri meseji. Bva ndatovaratidza mama wakati meseji yacho munayo. Mama wakatoti neniwo meseji iyoyo ndinayo. Bva tatovaratidza tikaona zvakafanana. Tikatoratidza mai guru sisi vamama wangu wataigara kuropa kwacho. Tikati ndozviri kutaura murume wangu. Tikanzi namai guru chitoteedzerai sezvo muri kuteerwa nemoto pamwe zvinogona kukubatsirai. Akatonoritora dhaka riri akauya naro tikatorigeza. Tikanzi kana marigeza mondipa ndonoridzosera futi ikoko nekuti munhu akandiudza in'anga yakarapa baba wangu maziso yekubhinga ndomutauriro waakaita iyi. Tikatoora iti zvikanzi asi vati vari kundida muripo $20 yacho ndichazoibhadhara kana mwedzi wapera ndatabira. Tikati kana makawirirana zvichikwanisa kutibatsira hazvina dambudziko ndokuita kwatakaita. Handi kuna vamatsika ndichitaura navo inini vanoti ukama hwenyu navo hwakatanga kuzekezeka. Imimba makati kuna vamatsika ngatichati makati kuna vamatsika here muchangonotanga kugara navo after 2 months or 3 months mukabva mati ngatichati. Nyaya yemuchato tete pavakanizvidza pindurai mubvunzo. Ndati magara navo matsika nguva diki yavakataura ivo makati here kuna vamatsika ngatichatii. Ndakataura murume iwoyo kubudikidza nekusvika pandakaita mumusha tete vachiti iwewe muroora zvawave muno mumusha mukadzi wababa akashaya. Makataura nyaya yemuchato magara kwenguva yakareba zvakaita sei? Musi wavandisvitsa ndo pavakasiya vandiudza. Aya ndikuda kuna vamatsika makavati ngatichete magara kwenguva mwana anga atoshaya kugara patotera manga magara pamba pamamatsika kwenguva yakareba zvakaita sei pamakavati ngatichatei? Ndingati i2 months. Alright. Ndo pakasiya tetawa musi wavandisvitsa vakasiya vataura. Zvikanzi inini mukadzi wababa vakashaya inini ndini tete yomumusha muno ndinda kusvitsa muno akashaya vasina muchato nababa. Saka iwewe ndoda kuti uchati nababa kuitira mangwana zvichida baba vanoshaya zvichida iwewe unotanga atizive kungoitira mangwana kuti zvirege kusonesa. Ndo pandakataura nyaya yemuchato nababa vakati nini handina mari. Ndikati muchato wacho unomboita mari zvikanzi $50. Ndikati unoita $50 saka muri kutaura here kuti muri kushayiwa $50 zvikanzi pane zvino handina mari. Ndopatasiya ipapo. Saka pakazoita ivo vakarara zvikanzi ndarota hope. Ndikati hope dzamarota ndedzokuti zvikanzi ndarota iwewe kumusha kwako
kune mukadzi asingadi kuti ndigarisane newe pamwe. Ndikati munhu wacho akaita sei zvikanzi ndewechikuru, saka iwo enda kumasowe kwatinombobatsirwa wondobvunza kuti baba warota hope, kana masowe iwayo achiona anokutaurira chokwadi hope dzandarota panapa. Ndikati inini hazvigoni kuti ndinotsanangura hope dzamarota imene, chihandei semundotsanangura murimi ndimunoziva murotero wamaita. Zvikanzi alright tichazoenda. Ndo pakatanga kunetsa ipapo. Ndikati imimi munozorota nhasi, tafambidzana kwe2 years, pese apa maidei kurota. Ndobva ndafonera tete ndikati ndo zvavari kutaura, zvikanzi alright tichadini tichazvigadzirisa. Ipapo ndakange ndavaona vachigeza mubathroom, ndori pabathroom harina kuita zvakanaka zvokuti munhu akamira padhoo panze anoona munhu achigeza. Saka maroja epamba ndobva auya padhoo pai vari kutaura nyaya nababa. Ndobva ndati ko imimi munogotaura nemaroja muchigeza, maroja ari padhoo munozviitirei? Apa muri kunyeya mumwe muroja anga arambana nemurume wake pamba ipapo, ko madi kutanga mageza mapedza mozouya muchitaura nyaya yacho, apa muroora aripo padhoo chirudzii? Ndopatakanga kutanga kunetsana ipapo. Zvikanzi saka muroja uyu wandabvisa pano ndakunomutsvagira pekugara. Ndikati hazvigoni kuti munondomutsvagira pekugara muroja, ihama yenyu here yamunondotsvagira futi pamwe pekugara. Saka ndo pakangotanga kunetsana ipapo nenyaya dzacho idzodzo. Zvaramba zvemuchato makazofonera tete vayo zvakare zvemuchato kuti uya mutigadzikise muchato. Ndakazovafonera ndisingatauri zvemuchato, ndange ndakutaura nenyaya yemoto wandakaona nezvemameseji andaiona mumafoni emagirlfriends. Alright. Makazovati here vamatsika ngatitengese imba mudye mari muchirwa pei? Nyaya yekutengesa imba panyaya yenhingi yavainesana nevana vavo, inini handina kuvamanikidza. Handina kuti makavamanikidza, ndati makazovati here vamatsika tengesai imba? Taingotaura senyaya pakatsva imba. Ndikati takange tabva kumasowe, ndobva zvanzi ndaona munhu asimudza mhepo pamba apa, mwana wenyu musikana muhombe. Saka imimi pamba apa ndaona musasakwanise kupagara, zvokuti ndazoona mazotama pamba apa muri mese murume nomukadzi. Saka imimi kugara kwenyu pamba apa kuchadini, kuchanetsa. Ndobva ndakati imimi honai zviri kuitika pamba pano, tarisai imba yazosvika pakutsva. Madi henyu kana kuti magona kutaura nemwana mukomana, matengesa imba mondotsvaga pamwe pokugara. Handisi kuti mudye mari yenyu, inini handisi kuda kudya mari yenyu pamwe mungazoti ndiri kukuti tengesai imba. Ndozvandakaita. Taitongotaura senyaya ipapo nekubudikidza nekutsva kwakaita imba nezvatakange tanzwa kumasoke. Hati pameseji yanezuro iri kutenderera yekuti ndini ndakauraya mwana wako yakatumirwa nani? Meseji? Meseji inini ndakatoshamisikawo tete vachitondisendera meseji vachiti huna meseji iyo yasendwa ndaifowadirwa nemukwasha. Ndikati meseji yafowadwa nemukwasha, mukwasha ari kuti aiona kopi meseji. Zvikanzi mukwasha atanga kufowadira vamwe tete vari kumabvuku. Tete vaindobva vafowadira tete avo vakasondisendera. Zvikanzi ndikati handambobvira ndasenda meseji kuna Maseka. Kubva ndiri pano ndichitanga kuya pano ndaitaura nawo pafoni, kuita zvokufona maodhi avo ndinaona nhasi. Ende ndaitotaura zvimwe zvezvezvo toita kunge tichiri kunzwanana, kana dai mukatonzwa maodhi yacho. Handina kubvira ndambovapopotera kana kuita sei, handina kubvira ndatumira meseji. Saka ndobva ndakazoti ko meseji iri kutaurwa pane nhamba dzakakandwa futi mufoni mangu dzandisinganzwisisi. Ndikabvunza musikana uyu kuti ko nhamba dzakandwa mufoni mangu idzi, inini handishandisi nhamba idzi, ndoshandisa nhamba dzandongoshandisa pese, kana kubhengi nhamba idzodzo ndo dzandoshandisa. Ko idzi ndedzechi? Zvikanzi nemusikana uyu pamwe ndezvekuikoneti zvavanongokanda. Ndobva tasiya zvakadero, handina kubvira ndanyora meseji kuna Maseka. Nhamba idzi dzamuzondedza handitonzi kuti nhamba idzodzo dzakafambiswa sei, ende meseji yacho ndakaiverenga kuti ndinyatsonzwisisa kuti munhu aida kuzama kuita sei. Mamwe manzwi acho haatonyatsi kunzwisisika. Meseji yacho ndinayo yandakatumirwa natete nesuromadero. Handinobvira ndanyora meseji kuna Maseka.
Alright. Iwe mwana wacho unozoda kutaura here ari pakati? handina zvandinoda kutaura asi ndinoda kuti mameseji aya tizive kwaakabva mameseji aya tione nenhamba dzacho kana kuri kuekoneti kuchienda kuendwa kunyatsoonekwa kuti akasenda mameseji acho ndiani nokuti hatina laini rakadaro. Laini ramamara vanotoshandisa rinotopindira mari yekunasa dhera vainariko zvinezvi havana rimwe laini kunze kwerimwe laini. Mudiki wacho uda kutaurawo? Asi toda kuti sekuru vacho vauye pano nevana vacho vazvipupurire vega. Vana vacho vazive kuti kana vakabata vana vacho vazvizive kuti baba vakabata. Nokuti vari kutotambudza nesu tisina mhosva hatina dzidza nawo isu. Kuhama yako kana vari vakabata? Ndinovarambira. Sekuru mune zvamuda kubvunza here? Nyaya inakidze zvakanaka. Mukwasha fanira auya. Murume wavo ouya. Tozoitangira ipapo. Kuti ndirambe ndiri pano zvichida zvinhu zviri kuitika zviri kusada inini pamusha. Zvikanzi rega tifonere mwana mukomana mukuru. Ndobva tamufonera. Mukomana tikatonetsana naye tichidzoserana mafoni achiti hanzi mama musaenda. Tanga tawana mama unotipfumbamira pano. Saka imimi kana maakuti maakuenda tinosara nani. Ndikati aiwa inini hamungati musaenda. Bonai zviri kuitika zviri kusangana neni imimi muri kudzimba kwenyu. Saka imimi kana maakutya nyika ka musatye nyika kuti zvinozonzi kuti mwana akafa nesuro nhasi mai vaenda. Isusu taakuda kugadzirisa dambudziko riri pamba. Zvikanzi mama dii kutanga mamira. Ndikati handitangi damira nokuti moto uri kuuya ndii tiri kuona. Baba ukavabvunza vanoti moto handisi kuona. Asi pane muroja akazotaura achiti inini moto ndakaona achifonera baba. Saka zvinoita kunge inini ndiri kunyepa. Zvikanzi alright. Ichisuduruka yenyu mudini muendi. Ndopandakati baba makiyi ikudhure bedroom makiyi epaseji ayo. Inini kana ndakusuduruka mukomana aromo anorocha pamba namai vake ndinongomuoneka kuti ndakuenda. Tunhu twangu twakasara pakutsva nditotutwa muri kuona. Madhoo enyu vabva ukiya dhora vakuenda. Ndichibva ndasongosarawo ndichibva manheru. Handina kutuka munhu. Kana muroja iye akanga aripo handina kuvaudza mashoko amwe aya akadzeka-dzeka. Ndakangoti ndakungosuduruka pamba musara muchimbogadzirisa. Ndomabvira ndakaita. Imimi makazvipira here kuti mukwashenyu auye azopupura nyaya yake semazira anoita ega? Shamwa ndazoita bhizi ndakatadza kuti tikubate kuti tiende kwasekuru. Mangwana wakamira sei? Unoenda nguva yachipedza nguva ya? Tokona ndana 7 manheri idzi. Vanhu kapedza na 7 30 minutes wapinda mutown 15 minutes zvasvika kumba kwasekuru. Tipedze nyaya iyi. Kana andifonera ndakwanisa kutaura naye because ndandiri busy. Kana muda kugadzira chii? Alright. Saka iwe uri kuti atezvara vako ava step atezvara vakuti atezvara vakuti chirega kunotaura nyaya iyi. But iwe unongotadza sei kuti uyozopindura tiende kuti unotaura naamwene vaambuya. Iwe wakataura kuti ambuya vakandituma kuenda kumakuva. Izvi hazvinoenda mudharaunda. Zvine chekuita newe iwewe ndiwakatumwa kana ambuya vava kumakuva unotora ivhu.
bana vatawirirana ka iwewe wakati ambuya vakakutuma kunotora ivhu rekumakuva izvo hazvinoenda vamatsika zvine chekuita newewe nemunhu akakutuma amatsika vanopinda pai panyaya iwe but ndiri kuti iwewe you can't teerera mudhara uyu kwa iwewe uri murume pachako uine zvako zvawakazvimirira wega zvisine namatsika ndosaka inini pekutanga ndakataura newe uri 1 matsika ndakataura naye ari 1 ndakambokubatanidza here pakutaura nyaya saka makuchida kuzobatana apa sei because vakuta kunge zvodzi rwaindinyepera ka handiti ka roto kana mausiku ano uri kuitei alright ezvinezvi uri kupi ezvinezvi zvinopera ngwai right ukapedza unonifonera wanifonera unotsvaga mari yebhazi yekupinda mutauni ndokupa mari yebhazi yekuzodzokera kumba kwako ikoko toona kuti time yacho chiri peri kuti tiende kwasekuru tinopedza nyaya iyi handiti ka shava maiti mukwasha auye kawo tanomunyurura izvizvi handiti ka ndichitaura nezuro ndichikuudza kuti zvichokwadi inini ndindakaenda kunotaura nemukwasha wenyu pavanhu ainzi vanhu esocial media vaya akandipo side renyaya dzake ndira kutanga nemukwasha wakadi zvako handiti ka ndambo yavabwera sati tatanga nyaya togona kutaura imurodhika mudzimai wako handiti nemudzimai muri mese mazana wakaramba mukadzi chii chakaitika tangotaudzana tiri kumbo tangotaudzana chingopindura sanda kumorwanda kuti sei tangomutaudzana ndino kuseri pandakafuma ndabvara mukashinda kubasa ndo pandikawana asipo aenda asi kazvunzi iwewe ndiwakaramba mukadzi handiti mudzimai wakarambwa ndiwakasi nezuro mainditi mukwasha ndiyakaramba murume mese muri tu ndikuti but nezuro hapana kana 24 hours mese muri tu makanditi mukwasha ndiyakaramba mukadzi ambuya muneti chinye ndine zuro imakatonditi mukwasha akaramba mukadzi akati mwana wangu ndiyakaramba murume aiwa ndairekodha ndakatoti mwana wangu ndiyakaramba ndiyakasiya murume mukwasha achizouya kumba achimutsvaga makanditi mukwasha ndiyakaramba chi mwana wenyu nezuro futi vinsa tatanga kutaura nemi ndakanyatsodza kuti ndofunga pamwe muriona mumwe wangu here una kuti munhu yakapusa inini chinhu chese chandinoita ambuya ndinorekodha kuitira senge patava ipapa handiti mazvona ende hapana kutombopera kana nguva nezuro tobva tati nhasi tobva tasvika mukwasha nawakaramba mukadzi ndinotone mameseji akadai ndakati mune shuwa ndakazwa kuti handikuiti sei nharo munhu wenyu wamuri kuti auye kandichava naye nezvino saka pazvinhu zvese zvamakanditaura nezuro chokwadi chenyu chiri papi ndisandatanga kana kutobvunza akati mwana wangu ndiyakaramba murume akauya kumba mwana wangu mukwasha akazoteera achibvunza kuti ndasvika kumba kusina munhu handisi kuziva kuti aenda kupi ndikamboda kutsika-tsika ndo pandakazomuti ari mumumba apinda mumba tichibva tagariswa pasi nababa vandanda kugara navo zvikanzi chii chanetsa zvikanzi ndasvika kumba kusina munhu asi ndateera mudzimai wangu ndomuda ndobva vagariswa pasi mukadzi ndobva abvunzwa unoda murume here iye akati pane zvinenini handichadi nekuti ndaneta nezvake zvikanzi kwaiwo murume unoda mukadzi here zvikanzi mukadzi wangu ndomuda zvikanzi saka toita sei zvikanzi nemukadzi inini ngaandiripe nekuti haana kubvira ambondiroora kubva baba vangu vari vapenyu
zvikanzi nababa vamukwasha wazvinzwa here zvikanzi hongu ndozviziva ndozvinzwisisa asi pari zvino zvakaoma chandingaita ndingangotsvaga pashoma ndoyanapo asi pari zvino ndine $40 zvikanzi wo saka inini handikwanisi kuti ndigare nemari ndokusiyirai $40 mondichengetera nekuti ndinozoitya zvinhu zvakandiomera. Idzodzo dzimu hatida kunyanya kupinda tumwe tunyaya tunoitika mumafamilies kana nekwangu inini nemudzimai tunowanikwa kana kwani kana kwasekuru saizi kwavakaroora nehama dzavo tunoita tunowanikwa. Nyaya toda kunyanya kutaura nezvayo inyaya dambudziko rakakusvitsai panapa. Handiti ndiye mukwasha wenyu akadonha kauya kuzotsvaira pakanga patsva. Handiti mukwasha wenyu ndichitaura naye nekuzofamba kwamazuva. Handiti nyaya ndakakubvunzai nezuro mukati aiwa mukwasha ndianechi ane nyaya mukwasha moyo ndizvo handiti nyaya yevhu rekumakuva yakafamba sei? Nyaya yevhu rekumakuva kutaura chokwadi pandakadonha ipapo ndikazopora ndo pakutaura kanyaya pakuitika zvakuitika izvi vati kwandiri dambudziko iri toita sei vangu vamboenda kwavaenda vachidzoka vachiita sei sei ndobva vati kwandiri pane dambudziko rakati riro remoto ndati inini angukwana sekuru vamwe vari kupi vari kugokwe vanoiwo tezvara vangu kwakawana mukoma wangu wokugoko ndambovafonera pafoni ndikaudza nyaya yacho vakati vakataura kuti munotora mufumuro nevhu iroro rekumakuva nekutsvaga ivhu repamba pacho pakaitikira zvinhu zvacho ndichitaura navo ndini vavasati vava mhene ngwanzvoenda ipapo vataura vatavaudza vakati auraiti vandagara tumazuva mangwana acho ndobva ndati saka toita sei ndipo vakati imbomirai pane kumwe kwataita sei kwatanzwa kwatoda kuita sei kwatoda kuenda ndobva vaenda kwavakaenda semunhu anga achiziva kuti vanhu vake vane dambudziko ndobva ndazofona mumwe musi vati taenda ikokoko tadzoka tanze taitirwa zvataitirwa asi hapana zvidi zvafamba nokwanisika here infact vaenda ikoko ndobva vati kwataenda kwacho kwataurwa the same thing yavataura kuti kudiwa ivhu rekumakuva nevhu repamba pacho pakaitika chiitiko ichocho hamukwanisi here kunotorera vandati ndinokwanisa kunotora kuti ndakatodaro but inini manje nenyaya yekutya manje kuti kuya kuendeki chokwadi chakanaka ndotaura vari papo iri ivhu rekumakuva kubva kune n'anga yakwasekuru vako nen'anga yakaenda nambuya vako vachinzi kwabuda zvimwe chete kuti tora ivhu rekumakuva mainzi mutora ivhu rekumakuva zvishandi chii? inini inini ndivangondudza izvozvo chete kuti ngavaite izvozvo handambozobvunza kuti zvinoitirwei. Alright, okay. ndozvandakangobva ndaona kuti ndienda futi kumba kwekwe semunhu ada munhu wake haazobudi chandingakwanisa kuita kutsvaga ivhu zvaro rimwewo zvaro hapana pamba pemunhu pandakanotora ivhu kana kuti ndangoendawo murodhi ndikatora ivhu ndikatora sendikabva ndaenda naro chokwadi chakanaka ndikunyepa wakanokora murodhi ndakanokora wozi ndakaanganatsauangani angaitu ndibva ndati nderekumakuva iri nderekumakuva iri nderekumba kwacho kwangaifanditora kumba kwacho kwainotora dhaga chindokupi kwacho kwekutanga kwakatsva ikoko kumba kwekutanga kwaigara mari waigara kupi kumba kwemuruma wawe alright ndobva wanonokora dhaga rere right moto kuti uye kuti muzonokora dhaga nganga yazokuudza kuti panofanira kutotorwa dhaga moto wainzi uri kubva kupi uri kufamba sei ndiani angakusunza moto mufi raangafa here kana kuti mataurika zvacho pangonzi pane mhepo ndangovabvunza vakangondibvunza ndakangoudza kuti zviri kudai vakati unodai ndozvandikasvika ndikangoita pasini hangu handida kutora ivhu reikoko ndakatya unotora dhaga rako reparodi kutora parodi mba ndangoenda naro zvitsapo zviviri ndobva ndobva wavati chii? ndikati iri ndaenda
Iyo akatambira dhaga racho. Ndo waita sei nedhaga racho ndobva wageza. Ko pawakapiwa pawakadzina sekuru wako dhaga raingo unongoendesa dhaga rakadaro here raiswa mushonga here raitwa sei? Hanzi paidiwa hanzi kuti pange pane hanzi vanokora mumvuri here wavo ne mvuri handichazivi kuti nezvakataura nemvuri unokora mvuri osanganisa nevhiroro handichazivi kuti chii ndakati nechifumura nebuti ranyatsoziva ipapo osanganisa ogezi. Saka chifumiro nebuti izvi zvakabva kupi? Andikaziva kana ivo vakazozvitsvaga indangouya nevhuteti handambokuya nezvinizvo. Asi wakazoona shora vaigeza dhaga rei? Inini pandakazoenda ikoko ndangozopuwa dhaga rakatota kuti handizivi kuti ivo vakageza here kana kuti vakadiwawo mvura here handizoziva hangu handizivi handiti. Ambuya mukosha akaya nedhaga kakati chii? Isusu takatanga kubatsirwa pandakataura kuti takaenda kuchivanhu taungana semhuri yemumba medu zvikanzi onai mumwe wedu aita dambudziko kuti timusiye hazviite. Saka vanhu vakabvisa mari $26 vanhu vari 2 vamwe vakati hatina mari. Ndobva taenda kwaambuya vai vanobatsira vachibva vatibatsira vakangoitawo zvavakaita. Ndobva tadzoka ndobva takazobvunza uye akanga atotaura kudhara kuti pana sekuru vandakataura navo vakarapa vabereki vangu inini asi ndataura navo nyaya yenyu vati hanzi panodiwa dhaga rekumakuva panodiwa dhaga repamba pamunogara panodiwa dhaga rekumba kwababa vamamuchigara navo panodiwa dhaga remumvuri yenyu. Ndikati saka vati tinoita sei? Zvikanzi vati munogeza kana mageza mondipa inini ndonokanda kumba kwababa. Saka isusu nekuda kwemwoto waititei tatangoita zvese zvese ndobva taita izvozvo tichibva tageza. Takatoti hamugeze masikati munogeza kumanheru tichibva tageza uyu ndobva azoti mageza here tikati kanzi oraiti ndiri kuuya ikoko mangwana achibva auya atora ndobva ati ndaakuenda aenda akazofona futi zvikanzi dhaga rienda kanda papasitori namunhu ndikati oraiti. Mushure mekunge anisendera meseji uyu achiti hanzi ndarota hope dzandarota ndaona muri pamusoro pemba asi paiva nemazizi iwayo azotiza mushure mekunge imba yabvira payazobvira ndopazotiza mazizi imi ndangoona munazosara muchingotenderera ipapo ndopatakasenge taakugesa ndiye akauya nedhaga. Mukadzi uya akachigara muchigara naye panguva yemoto mukadzi wake mukuwasha? Aiwa ndii ndandakugara naye. Asi imba yange yatanga muzekeseka iye kumba kwaoka tatonetsana but mukuwasha mukadzi akanga achimuda saka aitirawo minzi kubhatai kuti muone ngemukwasha ari kukubatsirai. isu taitoti ari kutibatsira vamwe munokusana madhaga ekumakuva iyo mukwasha kwazaudzira vanhu ava kuti hauna unokura dhaga rekumakuva kana kutotaura kutozvinza pana vanhasi. Ndinombonza iye akatoti dhaga ndarinokura kumakuva asi ndatoonekwa nagadhi ndakuda kundonokura dhaga racho repamharadzano pangoti gadhi wekumakuva iwe uri kuita sei ndichibva ndanomhanya kupinda mukombi dhaga racho iri. Saka vanoziva sei kuti dhaga rawakauya naye harisiri kumakuva iwe mukwasha? ini pachokwadi handinambobvira ndatombotuinda kweseko. Saka vainzi vakageza izvi dhaga rekumakuva here zvobva zvapera zvemoto saka zvakupera zvakawedzera. Ino handina kunotora kwacho kwananzi because ndakatya kundokusvika sei kumba kwacho akatozodzoka futi akati makasanganisa nemishonga yekuchivanhu kwamamamboenda regai ndinopama ndinotora futi rimwe mugezi zvinobva zvapera futi akapama. hatina ndopatakazopedzisira kuonana hatinozoonana futi ndopatakazokufonera mangwana acho akatiudzwa namama zvikanzi problem yacho haisi kuda kupera takufonere kuredio zimbabwe kanzi musaenda uye akagarapo. chakazoita futi kuti tigeze dhaga iri kwatanga taenda kunobatsirwa takatobvunza kuti ndozvekutaura chii ava kuti zvinoita here zvikanzi hazvina mhosva gezai ndokugeza kwatakaita. Musi wacho patakageza mangwana acho haana kuuya achiti ndiri kubasa ndoya ichitora mangwana dhaga kuti ndinokanda kumba kwababa. Musi waakakanda nomusi wakabvira futi kumba kwatanga tiri. Saka kuti dhaga rekumakuva harina kushanda.
kana kuti dhaka ndo rakatowedzera rakatokonzeresa. isusu taifunga kuti mukuwasha ari kutibatsira sezvo ari kuda mwana wangu nyamba ari kutotiwedzeresa matambudziko pane mamwe matambudziko nekuti musi wacho waati ndakanda uku kwababa ndo musi wabvira futi moto tiri kumba kwasisi wangu wabva wabvira uku wabva wadzima wega wabva wateera futi kwasisi wangu tabva tazodzima moto mangwana acho hatina kuzorara pamba ndokwatakazorara kumasoro igwarani kona iye nokurwa ivhu kana kuti kungotsvaga kumakuva chero guva iye pakatitsanangurira akati munzira inoenda kumakuva isusu hatizoziva takanokora paguva here kana kuti mubvunze murume wako kana kuti aive murume wako kuti wakanokora ndosaka tamuunze mubvunze kuti wakatora kupi dhaka ende zichiitirwei pane mubvunzo wangu ndokuti kwainokora kwainzi ivhu rikudiwa ndere guva remukomana uye akafa wababa here kana kuti kungoenda kumakuva kunongonokora chero nzvimbo inongonzi makuva matauriro akaita akati hanzi panodiwa ivhu rekumakuva haana kucherei mwana uyu akatovigwa kushombe haana kuvigwa kuno saka uyo akarinokura kuno hanzi kusaidi rekuwareni paki ndo pandakazoona akombi kuti pandanomhanyira ngoma iye aritaura achiti chadzadzokera kwaari imimiwo zvaunzi tsanangudzo idzo dzekunzi tora ivhu rekumakuva imanga minadzo dzakabva dzazobuda dzakai ndosaka maka maita confidence yekuti zvinhu zvinoshanda iye ndiye akanga atanga ipapo napanzi ndati imimiwo ndibva mazoendawo kunganga ndibva yanopawo tsanangudzo dzekuti uyai nevhu rekumakuva baba mati mukwasha zvevhura tatapiwa neushu saka nganga yacho chibva yatsinjira zvakanga maudzwa neuyu yakangoti itai zvese zvese inganga yekupiri musataure zita kwedu kuwazana nganga kati mupostori vanotoita zvechivanhu wosanganganga zvakatora ngukwachanga kuti zvinongoita wozanga atambudzira right imi kwevo mukamboita vana apa moto weuchikubuya tine zvatinonzwa mukati menyama unonzwa chii tinonzwa dzungu dzimwe dzenguva kana dzaanguva dzedzudzi dzaibaka moto dzakwana tinongonzwa kuti zviye zvinoita moto ungoti bvu kasaundi kayaakachete takatongatizvinzwa mazvinzwa ine zvezvinoita moto kuti unoti kati hapana chakaitika. Alright. Mukwasha yenyu zvakare uyambwe anoti mimi pane nguva yamakasvika yamaitora mapepa ekumba kwomurume kwamaigara muchienda nawo kumwanga nekumaprofita mapepa eimba yemurume wenyu munezeri nyaya imimi nemwana wenyu akagarapo ndinotora mapepa mirai matamu notora papa mukwasha wakanditi ambuya vaitora mapepa ekumba kwavaigara vachienda nawo kumwanga nekumaprofita nemudzimai wavo ipapo ndoda kuti nditaura hangu chokwadi handidi kuti nditese ndinopota kuti radambudziko kwada twabatsirwa navo handidi kutaura chivanza inini ndakati ndiri kumba kwangu ndaangoona mapepa pachokwadi chaizvo chaizvo mapepa ewiri remudhare kwavachigara ari mumba maodro tobva ndabvunza mapepa kumukadzi pachokwadi chako sekuruti asi kuti autogona ndikatobvunza indakamubvunza ndikati mapepa ari kutsvage muno pachokwadi ndikamubvunza kuti mapepa aya ndiyei munomu apa asi baba wako ndiye ndakatomubvunza ari apa handisi kutaura zvokuti ndinopota angoti aiwa mapepa toda kuenda nawo kwatoda kuenda nawo saka hapana kumboita kanguva ipapapo ndamubvunza mapepa arimo ndobva wazobuda ndobva aenda nemapepa yakatorwa namai bva vaenda kwavaenda nemapepa ayo saka ndo mapepa emba irakuita mapepa emba wiri iwe wanga ine pepa ripi mati iye mukadzi wako urikudza mukadzi wako uri kuti murume mapepa ndo mapepa emba ndo wiri iwe wanga ine wiri remudhara iro rakanga riri wiri ratakaona kumba kwamama wiri rani rababa mirai ambuye takatoriona mudhirowa mushure mekunge vataudzana nababa vatizoti vakanetsana kuti chii kanzi chitora bepa iri unorisa kumba uku kwako iwewe tozoenda naro kwamadzibaba vatakamboenda naro tiri tese baba ivavo wiri tinoribvunzira kuti rakanaka here wiri sezvo vaiti kwai ndiri kuda kukunyoresai ndikuisei pawiri kuitira kana ndazofa
ndikati munoiswa pawiri chirudzi chihandei tinoribvunzira kwamadzibaba ndopandakaritora inini ndikaenda naro kumba uyo akandiona ndakaribata ndobepa racho raari kutaura ndizvo ndo zvimwe chezvautaura zvikanzi chii ichocho ndikati iwiri raonekwa kumba kwani kwababa mama wati ndiuye naro kunoku tizoenda naro kwamadzibaba haisi n'anga ndo zvaari kutaura izvi ndizvozvo ndipo ndini zvanga uri mubvunzo wangu kuti mimi wiri racho mairi dii remurume uyu wekumhuri iyi taida kutonoribvunzira nekuti vaida kuti vaise mama pawiri iri vasingazvizivi inini handinauza kuti wiri ramuri kubvunza wiri iri zvandakaita ndakati ndichirongedza mumba ndobva ndasimudza bhegi pepa iri ndobva radona ndobva ndariverenga saka ranga rakanyorwa kunzi inenge Richard mchazavani masevana ndivo uchazobata imba yangu panapa zvazvakangonyorwa ipapo ndobva ndati ko wiri iri zvichafamba sei baba ava vakange vanyorawo vachiti hanzi imimi kana ndazofa panapa muchazopiwa rumu pano kana ndafa ndinemi ndikati saka panapa zviri kufamba sei mawiri acho ari kuwanda wanda pane rimwe futi rarakanzi simba rashe ndiwo uchazosara uinemba pano ndikati inini ndinongonyorwa wiru mukati memawiru akawanda wanda panapa zviri kumbofamba sei ndopandakati bheta ndiende kunodini kundobvunzira inini panenge pane nyaya dziri kunetsa mumusha muno inini kuti ndizopinzwa umo ndisina kuudzwa nababa ava zvinondinesa ndopandakaenda naro kwamadzibaba avo madzibaba avo ndobva vati aiwa imimi zvamunoita munongobatana musha imo muna simba ndiye achazokumiririrai mangwana kana ningi Richard mwana pamba panoti ndiye mwana mukuru imimi hamuzogoni kuharaswa kana baba ava vafa hakuna munhu anokudzingai mumusha umo kana baba ava vazofa kusanganisira nemwana mukomana mukuru ndiye achazokumiririrai nokuti ndazoona kumberi uku mazodzingwa nevana mumusha umo muchidzi muri girlfriend yani yababa ndozvandaida kubvunzira izvozvo baba vanorora here mumusha uyu havana nekuti vakabva vamhanya kunovanyoresa kunyaradzwa ndanomubvunza wanga kuti baba vakakurora here saka kurati mama muri girlfriend ipapapa pamakazoona wiri nenyaya yemuchato murume uyo achiramba kuchata pakamira seya nyaya yemuchato pakatanga kuya tete vachinditi ndakukutora kunokusvitsa mumusha ndopavakati pandikuti kuramba kwavakaita kuchata nekuona kuti zita renyu pauyu ranga riri pasi riri kuzasi rine one room asi zvakaita room pamati arika ndiende kwamadzibaba ndimbonobvunzira kuti pawira pakamira seya zvisiri izvo zvemuchato zviri zvega zvimweni zviri zvega nyaya yemuchato kuti tiitaure pandakasvitswa mumusha muna tete ndopavakasiya vati ndichazoya ndichikutoambe kuchata nemurume nemukadzi kuda kusunga zvinhu zvenyu kazhinji kuitira panyaya yatutarai kuti munhu akazofa akazoita sei handiti ende vamatsika vachitaura vanotaura kuti ndo zvakaita kuti mupushe mimi kuti muti ndoda muchato musati maroorwa mira musati mabvisirwa pfuma makabva mati hatichati handi ndizvozvo ndizvozvo musati pakarambwa nyaya yemuchato ndopakabva vazonzi mukabvazoti tengesa imba udye uchiri mupenyu nyaya yekutengesa imba takange takutozoitaura apa imba yatotsva ndezvamanje manje izvi zvekuti tengesa imba nokuti ndopatakange tazoenda tese nababa kumasowe zvichinzi mwana wenyu musikana mukuru ndiye asimudza moto ari kudzosera bheki kuti imimi mutadze kugara pamba apa nenyaya yazvanzi yake saka ndazoona matadza kugara pamba ndazoona masimuka imimi mese mai nababa nenyaya yemoto uyu saka imimi gadzirisai pamba nguva ichiripo ndopatakazodzoka kunoku kumba tasvika kumba tikati baba pano pachagadzirika sei tichapagara sei moto uyu uchapera sei ndopatakambodedza panzi baba vatikati uyai mugadzire pamba zvikanzi inini izvozvo handipo ndopandakazoti havana kuona here kuti zvinhu zvepano pamwe havazvikwanisi zvikanzi ameno nababa wayo ndobva tasiya zvakadero ndikati moto uyu saka horaiti kurongedzwa kuri kuitwa mumba muno pachazogarika sei tichapagara here pamba madii matengesa imba ino madini mangondotsvaga pamwe pokugara zvikanzi izvozvo ndinozotaura nevana vangu tete vachibva vazondifonerawo ndobva vati imimi ndimuri kusangana nedambudziko pamba muri kuona moto zvakamira sei ndichibva ndautsanangurira ndikati mumba munorongedzwa moto tiri kuona asi baba vanoti handisi kuona moto zvikanzi alright tichazoona kuti tozvifambisa sei ndikati asi inini pfungwa yangu ndandati zvapari kunetsa kudai purasi vana sikana vari kunesawo vari kunzi vari kudawo imba
madima vangotengesa imba yacho niyoyo votsvaga kumwe kusaidi zvokuti mitauro yese iyi pamwe inogona kufarika zvikanzi izvozvo zvamuri kutaura maiguru ndoona sekudaro kuti zvingangove zviri nani ndobva wafonera muroora wacho mukuru zvikanzi azviite kuti imba itengeswe. Ndikati aiwa inini handisi kuti imba itengeswe nditye mari, inini ndiri kutoitira dambudziko riri pano kuda kungobatsirana kuti tingaite sei, nokuti kana pamba pachirongedzwa tichiona moto panogarika sei. Zvikanzi zviite zvakadero ndobva ndakatafura. But mamuoni here kuti nyaya yemuchato muri girlfriend ende muchingonzi mangosvika maane 2 months maida kusekiwa future yenyu nevana venyu hongu ipapo handizvirambi chimira ipapo Mukwasha ndakasvika kumba kwako chiti ambuya vakutumira message yekuti imbobva ipapo uende kubudiriro ndizvozvo maida kuti abvire kumba uyu Mukwasha uyu anga andisendera message achiti hanzi pane vanhu vari kundinesa vari ngondifonera inini handisi kuziva kuti vanhu vekusocial media here kana kuti matsotsi. Ndikati matsotsi acho abvepi, iwo hauna kufonera matsika here kutaura babawa. Zvikanzi handina kumbovafonera. Ndikati saka matsotsi acho anozobva kupi? Zvikanzi handichaziva chiri kuitika. Ndikati ko vekusocial media vacho vambosvika here kumba ikoko? Zvikanzi havana. Ndikati saka ndipe nhamba dzacho tinzwe kuti ndewe social media here, pamwe inini ndingadai ndichidiwa ikoko kana vari vesocial media. Haana kutumira nhamba. Hana ndakatomutwisa akabvaise kuti ndavabloka kuti avabloka ini ndakamudza kuti usavape nhamba yavo kana iri yangu inini ndakaudza kana even nezuro kuti ndakanzwa kuti maitsvaga nhamba yemunhu wesocial media akanga ina kutaura chi nemukwasha wenyu ndini chi munhu wacho zvamaida ndezvipi. Imwe nyaya iyo wakazoti wewe wakati kuna ambuya yako kana kuti mukadzi wako wakuenda kuchinhoi, ambuya vakakutumira message kuti makafonana muchitukana uchiti ukaenda kuchinhoi ikoko ndinokudzosa Mukwasha message yacho vaiti chi vanditi kwanzi ndauda kutiza nyaya ndikati aiwa handisi kutiza nyaya iye kuti ndangadedzwa kubaza chete pamazuva mashomanene kunenge kunoshandika zviri nani saka ndaida kuti ndiendewo kupi kuchinhoi ndaitotaura navo mune zvakanaka ndisingambotauri zvakashata. zvanzi uda kutiza nyaya anzi kutiza nyaya inyaya ipi yamaifu yaida kutiza naye? Ndakamuti wakuda kutiza nyaya dzere dzauri kutaura kuti matsotsi kana kuti vesocial media nezviri kutaurika izvi, iwo wakuda kutiza nyaya dzako dzoka uitinese nyaya dzako. Wakuzowana basa nhasi kuchinhoi, marimwe zura wakati ndawana basa mutaundi, nhasi wakuda kuchinhoi, uri kutizei gara uitinese nyaya dzako. Hatichide pamessage yanetsa yekuti handitsvage ndingoverenga 2 lines iri dzekutanga unonzani zviye because mumwe nemumwe ari kungoti handisi ndakatumira message message iri kuti iwe matsika chero ukataura nevanhu vako hazvishandi, havana zvavanondiita iwe, uchatevera mwana wako. Mushonga wandakamisira mudoro waifanira kufa newe. Kachipoko kemwana wako kanondiitei? Kanopisa zvinhu kwete inini nevana vangu. Message yakabva nekumukwasha. Mukwasha achiti alright. Mukwasha message yakabva kupi? Ndiwo waka originate kuti ichienda kumafoni ana tete neyangu. Message ndakaitofonerwa naye matsika kuma 6 makusenseni nditori kumba achiti kwanzi ndiri pa 4 saka ndakatosangana naye pa 4 kwanzi pane message yandasenderwa iyi ndichitukwa iyi ndo pandakabva ndaiona inini ndobva ndakoiforward kwandiri ndikati message kana ichireva izvi nezvo ndakaverenga zvacho zvakabva zvandibata ndati saka ndozvokukonzeresa zvese here izvo pamessage iyoyo. Iye ndiye akatotifonera kuma 6 ndobva ndasangana naye kumashops ku4 chaiko ndikaona akagara ari ipapo pandandiradza mukafoni kake ndikati ndikidza ndiforward kwandiri kumessage iyo ndo mawanda ndikaita message iyo mune pinduro seya ambuya message yakabva kuma inini handina kunyora message kuna babava ndaita zvokufona ende maaudio acho ndinaona nhasi ndaitomachengetera izvozvo zvokuti zvinogona kuzonetsa. Handina kubvira ndasenda message ndiri pano ende nhamba dzandinoshandisa ndidzodzi dziri mufoni mangu ndo dzandinoshandisa kubvira. Panyaya yemessage kuti yakabva kuna hangu handisi nyanzvi yezvemafoni izvo zvamene vamwe vari kuti munoziva nyaya yemessage inganzi yakabva kupi? Namba ndidzamai dzakasenda message
namba dzakasenda message inini namba dzangu 0779 216653 ndo namba dzangu. Ndichizoona futi namba message yakapinda mufoni idzodzo namba ndidzisi message yamakaichengeta ndino endeva message yeya message yeya test 16 ndikuona kunetsera nyaya yacho ndive kuti andiona kuti munhu akaisa line refoni mufoni nditi kwabvisa line paonoisa inobudisa message line rako rakuriti kunetsera nyaya yacho ipapo. Imambre bata wakadaro iri kutaura kuti details nezita renyu successfully updated, continue to enjoy our services. Ifoni iri kutumirwa nefoni iyi pazasi pacho ndibva yaiti dear zita renyu isine menyu, you have successfully added a new line rine nhamba yakatumira message yo. inini ndo pandandiri panapa handina kubvira ndafamba musi wacho ndakangoona message yapinda ndikatobvunza musikana wayo ndikati wonawo message yapinda iyi dzingave nhamba dzei tikadzaa ndezvekuikonetizvo tikati asi zviri zvei inini line andoshandisa ndeiri saka pane munhu anonditengera line here ndisina kutenga inini ndichirejista takatoshaya kuziva kuti zvapinda semufoni ndo patakazonzwa uyo achifona mangwana achiti hanzi pane vanhu vari kundinetsa vari kunditi hanzi tiri kutsvaga cheri ndisati ine hangu handisi IT expect ende handikwanisi kupindura nyaya dzeekoneti kana net1 panyaya dzemaline, but riri kutaura kuti pafoni penyu makwanisa kuupdata zvepafoni penyu robva rakutumira message rekuti ndiye imimi nezita renyu maeda new line iroro robva ratumira message yekuti mwana wako akafa. Handiti imi moti hamuzivi nezvazvo ipapa handikwanisi kana kuita kuti ndikumanikidzei kupindura, asi ndikuti umbowo huripo pari zvino riri kuti line riri mumaoko enyu ende riri kuti nderenyu ende rakatumira message yekuti mwana wako ndakamisira poison. Handisi kuti ndikupai mhosva, ndiri kutaura chi rega tibatsirane vanzwise zvatikutsanangura toda kuti munetse kuti hani munoti makatenga kandi ipaimodi wakaratidzwa message here mukazoti chimbonyararai munzwe zvanikutaura ukatenga line yako refoni handiti muzukuru line inyowani zvoda kutishandisa here handiti watenga edha panzira kana kuikoneti line iyo ukaritora iwewe ukarisa mufoni mako imimi message iyi yakatumwa neline renyu imimi ndikutoti line yako raane kodzero kurishandisa mufoni handitika saka apa zvenyu muzukuru tikasere chitendero ungaparambe ungapadi pamessage ndiwakatumira zvako mashoko yawakataure kukwadzisa murumu wako ndochidimu chiri kwanisa kuenda chero kueconet chaiko kana zvichinzi zvinoongorora hapana zvinomboongorora aiwasapindure ndakati muzita ramai vako usaipindure ari kuona ndikatenga foni handiti ndari kuteerere izvi asi kuti ndiri kuprofita asi kuti ndiri panyama asi ndoda kuti ndikubatsire zvinezvifamiro zvakanaka tibatsirane makatenga line nefoni muchirivhurisa imimi paunorisa mufoni rinodzosa message mufoni imomo rinobva radzosa message mukono kuti line rako raane kodzero kuti raakushanda ndo zvakanyorwa pafoni ako zvino chiri kundinetsa sekuru nhamba idzi dzakapinda ndiri pano handina kumbowana nguva yekuti ndakabuda muno mugedhi musi wacho patakabuda muno ndo musi wandaitofonerwa neava vachiti mabuda munomo kubva zvadasvika pano handina kuzobuda muno ndichitenga laini aiwa pandakauya paipa ndichiti mabuda muno message yanga yatopinda kudhara yangaipinda saka ipapo timbobasiya zvedu havana basa asi ndangokuudzai pazvakanakira nepazvakaipira mati message yainzi kuti yanesa kunzwisa zvakanyorwa message sanangurai futi zvakare handitsvage futi message iri kuti iwe Matsika anova ndiye murume wechi wawaigara naye chero ukataura nevanhu vako hazvishandi havana zvavanondiita iwe uchatevera mwana wako mushonga wandakamuisira mudoro waifanira kufa newe
kachipoko kemwana wako kanonditei, kanopisa zvinhu, kwete ini nevana vangu. Inozosika zvayo kumberi. Alright. Ndozvara message. Right. Yeah, pakaipa. Pakaipa. Anyway, no problem. Mukwasha message yakasvika kwauri wewe waradza nate zvara. Wakatofonera ndatoona pafoni. Kwadzera mfuka nza. Ndone message ndatu. Paisa message yagaramba idi. Achiti yanza achitifuwa achiramba achifona mbanda uzomboraira futi. Saka ndobva ndaverenga ndikati kana zvakadai zvezvichiriwa kuti chiizvo. Munhu wacho ainzi aifona ndiani? Anzi akasenda message ndobva tanga kubvipa. Okay. Anzi ndakuzodaira pandazvigino. Ndo matauro aindita ipo. Alright. Ngara hake musikaratinzi. Mashoko aratoutaura. Ndina chekutaura ndopana ndichitaura kuti kana zvichida kunzi zviongororwe kuti ndiani akasenda message ngazviongororwe. But munhu sekuru, munhu anototi kuti zvitoongororwa pa ivava vane foni iyi yaya ine message ndo vangatoenda kune Econet kwacho kuti munhu akandiitira izvi pafoni pangu ndiani. Ivo ndo vanokwanisa kutichenesa kwete imimi neni kana nemukwasha. Ndo zvandiri kuzama kutsanangura. But kuchichenesa kwacho manje inangwa anoenda hangu kuchikoro zvangu. But ndozviziva kuti ukatenga line yako refoni ukarisa muhandset handitika line inodzosera message kuti line yako ane kodzero yekuita sei yekushanda. Message haipinde mufoni. Anesi kamti inini Robert ndotenga line nyowani ndoisa muline rangu nyowani Robert anobudira kufoni yapiki. Hakuna zvakadaro. Ndo zvakaitika pafoni pangu. Sekutaura kwamuri kuita kaimini kuti inini ndakatenga line nyowani rinonobudira kumessage yemukomana akagara apa. Mukomana uyu obva atanga kutumira message kuna sekuru kanengo nenhamba iyoyo ndomataurira munhu zvitemi. Iyi message haina kunzi forward kai. Yes. Yakatopinda. Which means kuti pamukaisa line nenyine phone imimi handitika nyowani loro ndo vakakandira message kuti line nenyine ane kodzero kuita sei yekushanda. Very good. Ipapo aizvo zvavina kumatechnology unozoona kuti zvakamira sei kozi inyaya yenyu. Ende yaidzimike manje evidence iyi yefoni nyowani. Hakuna chikiribidi ipapo. Ende line iri hapana airiziva. Line riripo because akatumira message. Ende rakarejistwa kunzi nesta remumwe munhu ari kutaura zita. Anotaura line iri andinyowani. Hapana airiziva kuti akagadzira line nyowani. Munin'ina wacho mwana wacho angati line iri haritoripo ndati line riripo because ritotumira mamessage. Saka line iri rozoshanda pane nyaya idzi pesa pandandisina line. Inyowana mai ndotaura kuti a new line. That's message yenyu mukaiverenga riri kuti you have added a new line. Ranga risipo it's a new line. Dai kurunzi dzirari line rinozikanwa navanhu vese taiti pamwe maybe message yakaita se yagadziriwa. Asi iri roti it's a new one. Message yanopinda kuti boss message kana ndakagadzira message yangu kuno. Handitika. Ndakakutumira kuti forward. Handitika. Ndaigadzira mufoni mangu. But I message yakatopinda haina kunzi forward. Message yemufoni menyu haina kunzi chinyi forward. Mutengo kuti makaisa line rovha ratokanda message kuti line nako ane kodzero kuita sei ikushanda. Ipapo ngatimubajamba. Ngatibajambe ende kuti sekuti imi hamusozanye zvazvo munhu chete anogona kukukiyai ndo varidzi veline irorere vanova Econet. Handi ndi Econet. Munoenda munoti line iri rakatumira message kufoni kwangu richiti ndini ende riri richiti nini ndaita sei vokudza kuti ayo ndinhingi kana zvinofambiswa sei ipapo hatingapinde. Asi ngatingoonesana sevanhu pana pachete. Kutaura chokwadi handitomboziva kuti zvakafamba sei papa line handina. Hatindai kunyaya yemoto tipedze nyaya. Makatifonera muchiti mune dambudziko remoto ende hamuziva kuti moto uri kubva kupi. Kwamamboenda uko tisati musati mazopinda mudare rasekuru kana nenge kuti vazoribata zviri kunzi uri kubva kupi moto. Moto uyu uri kunzi baba ndo vari kumutsa mudzimai wavo nemwana wavo. Mushure mekunge ivo vaitirwa back to center. Saka ivo vaona vaitirwa nani? Hanzi vakaitirwa nevana vavo. Vaitirwa back to center. Vaona kuti inini ndinganyare kuti ndionekwe kunzi ndindakauraya chii
mwana nemukadzi ndobva vandisundira mhepo iyi ndo mataurirwa zviri kuitwa. Baba vakati back to send nevana vavo chiri kuti havapa havazozvipindura. Munoziva kuti kutaura kwatiri kuita kunoku ivo nevana vavo vanotone meeting yekuti toita sei nenyaya baba yamuri kunzi yatakaona pasocial media muchitaura inini. Ivo vana vacho vamuri kuti vakavaitira baba ivavo back to send vanotone vana vavo kutaura kwatiri kuita vachiti zvino baba toita sei nenyaya izvozvo handizvirambi nekuti inini pandakaenda navo kundobatsirwa kumasowe ndo zvatakaudzwa zvichinzi vanasikana venyu ndo vakonzeresa moto uyu. Saka muri kunzi mimi muchatadza kugara pamba. Ndo patakazodzoka ini. Ya good. Vachatadza kugara pamba. Asi varipo pamba ipapo ipapo. Baba ivavo vari pamba ipapo. Izvozvika. Imamupo. Moto uri kutera imini. Saka vakazono baba muri kunzi vakazonotsvaka mushonga wokuti back to sender iuye kwamuri mimi. Imi pasina chamakatadza. Ndapindura zvangu baba. Baba vari kunzi vakusairira imimi kuti zvinzi imimi ndimi makauraya mwana. Ndo vandu kutaura tosaka uri kutera kwese kwamuri kuenda nekuti baba vakaita plasi vari kuda kukudzosai zvechisimba kumba uku kuti iwewo wakaenda kumba kwenyu saka dzoka kunotifaurirana. Asi baba muchinzi makaenda kumba kwenyu baba vanoti imi makazofonerana muchangobva vakati wandisunungura vakataura shoko iroro kwamuri mavafonera mabva kumba pavo makutaura namhepo makataura vakabva vati wandisunungura. Vakati mandisunungura vakanga vati uyai mundiwachira ndikati inini handikwanisi kuwacha nekuti mumusha umu ndakutotya kutsika tangai magadzirisa mumusha umu zvikanzi zvinoita here ndikati munotsvaga munhu wepati time zvikanzi ndoona zvakandiremera ndikati pana mai vanorocha pamba vanoita zvepati time inga munozvisiva wani zvikanzi hazviiti ndikati kana maona kuti hazviite mongotora henyu imimi kana hembe 1 muchipota muchidini muchiwacha kuti zvireruke zvikanzi zvinoita here ndikati zvinoita mangwana acho ndobva wafona futi zvikanzi makadzoka here nekuti daita handipo ndikati handisati zvikanzi uyai mutore nyama ndikati nyama inini aiwa hatida kuti tiende dzimwe nyaya dzese dzitori pachena ndoda kuti mupindure ipapo kuti paconversation yamakaita muchipedzerana navo mataura zvamakataura imimi nekuti handisi kudzoka vakakuti here waita basa wandisunungura. Vakati waita basa wandisunungura mushure mekunge ndati inini kana maona kuti hazviite munotsvaga zvimwe. Vakataura here mashoko iwayo kuti waita basa wandisunungura. Vakangoti waita basa. Ndivo nhasi vako kutumira moto kuti mudzoke. Ndo manzwira atakazviita patakaenda. Pakanaka. Seuri pindurai pamoto uyu kuti baba vakaitirwa back to sender tisiri vamati vati handisi mudzimu. Right, ina handisi mudzimu. Asi ndakapinda hangu mudare mangu. Nyaya iyi Robert sekuru ichashanda kuchivanhu but ichavafuti maoko memutemo ndizvozvo nyaya iyi. Amai ava vakabatiswa madhaka nemumwe wavo vese vari vangani vari vaviri vese vane mhosva handiti izvo sofa handikwanisa kuitaura mhosva yacho ndaida baba kugara apa handitika amai kugara apa pane sikireti kwete sikireti kutaura nezvaye ivo vari vangani vari 2 pane sikireti yakadzama yandisingagone kutaura paruzhinji rwezimbabwe yandisingagone kutaura nekuti baba ava enda hamusi mudzimu handiti endewe zvandisi mudzimu but pandikapinda mudare mangu ndiro zvandikaona okay nhau iyi ndisaka muti kuzoya kunana amai ndisakabvunza kuti pamunguva yapanapo muti kukumboona here vakungobva panapa chete chete vanosangana nemoto saka nhau yapo ndeyekuti ndichataura nawo iwe Robert tiredi pamakamera tichibatsira naamai ava handitika kuti vati vazorore panhau yechinyi panhau yemoto. Mukomana zvechokwadi uyo akaurayiwa haana kuurayiwa nemushongo wepoison yatinoziva kuti yanzi ichi akaurayiwa nemushongo wechibhoyi munandaa hanoura nepoison asi akaurayiwa nemushongo wechinyi wechibhoyi. Saka nhau iyi inini sofa handisi kukwanisa kuti ndiibudise pachena but nhau iri apa nekuti ndoda amai nababa kana baba varamba kuuya pano handitika ndogona kusangana navo kana varambisisa ndichangobvisawo mhepo pana amai ava votanga kunisana nemoto wozofamba uchite nemhuri yavo. Baba ini tichitaura navo vaiti inini handikwanisi kuuya kunyaya dzegirlfriend bhozi zvakada kudaro nditori bachura ndinomboti kana ndakuda kunzwa bonde ndinongona ndonotora mubhawa ndorara nemunhu obva aenda ndotora zvino magirlfriends ese iwayo akaita maproblems awo ndoateera here ini ndichinzi chii baba saka vakati padare here dai uyu ndanga ndakamubvisira pfuma
ndaita se ndainogara naye toita se tofamba pamwe chete asi nekuti akanga iri girlfriend yangu handisi kuzoita izvozvo ndo mashoko avakataura saka zvakuna mai ava kana vasingadi kutaura nyaya iyi vana vavo varipo nekuti vana vavo vari kubatanidzirwa padambudziko iri vanogona kuenda kusaidi kwamai vavo vasingazive zviri mumaoko amai vavo kana mai vachida kubatsirika vaine secret yavanoziva vana vanobuda amai nemi sekuru moita se mutaurirana because vana ava iye zvinezvi vari kupinda kusaidi kwamai vavoka vasingaziviwo kuti zvichida amai vavo maoko avo akasvipa vakazoudzwa zvinogona kuzovashamisa pamberi avo zvakanaka zviri kwavari totaura here makamira achiona kana tombo dzimwe aya tombovapa nguva yekufunga semhuri tozoenda pane chimwe chikamu vachiziva nyaya yefoni vachiziva nyaya yamataura amai nevana vanogona kutaura namai vavo amai toita sei nezvautaurwa kudaro 2 toita sei nemeseji iri kubuda pafoni yamuri kunzi iri kubuda pafoni penyu ichiti new line ichiti makatumira murume muchiti makata se makauraya voonesana izvozita se vozochiedza potsingatambunyikidzaa kodzero dzavo ani mazvinzwa amai nemhuri yenyu nini zvangu semutambo wenhau rangu basa ndangoitawo kubvunza mubvunzo ndo basa rangu asi mogara pasi semhuri muonesana mafonero amakandiita ndiripo ndokubatsirai ende muri panapa nepamusaka pekuti ndakakumbira kuna sekuru kuti sekuru vana vane dambudziko asi mungaite sei kuti munogona here kwakubatsira sekuru wakati uyai ini basa rangu ndokugadzirisa vanhu nokurapa nekuparadza izvi zvikufa kwomunhu izvi baba varamba kuti hatikwanise kuuya kudaro nokuti mai girlfriend rangu indane boyfriend ravo chinongomirira ipapo ini zvandichakwanisa kuita panapa ndechekuti ndichangomisa moto kuti urege kuita sei urege kuuya chechi2 dzimba dzinonetsa tesegara takaita vana vaso tone mitora yatiri nayo vanhu munosvika pakugarisana murume nemukadzi munosvika panguva yekurambana asi muri mese chechi2 munogona kufinhana kungofinikana so unogona kuramba mukadzi murume unoramba mukadzi iye mukadzi uchikuda murume unogona kumuramba asi murume achikuda iwewe imba ndinoida sekuru asi kuti munhu wacho wandinogara naye zvaanondiitira zvacho ndo zvinondibata bata hakuna munhu anoramba imba kuti kwai handichadi imba kungogara chete ndinonakidzwa kugara namai vangu ava kungogara takatarisana sezvo takaita izvo kuramba musha kuti handichadi musha ndakashinga inini 12 years achindiitira munana mungwasha mashoko ndiwayo anzimba anoida but anzinoita minana mukwashananga achito imba ndoida mukadzi anoita minana saka ngatimboitaura minana achitinzo tuzvakanyanyisa right iwe muzukurukadzi chitiudza kuti minana yacho anoita acho ndiyei chiudze tinzo muzukuru wangu tikatadzirana chaiko ndikaudza vabereki vake havapindiri munyaya dzacho anenge vachingoti tichagadzirisa vakamuti ngaauye kuno anoramba kuenda kuna vabereki vake kuti tinogadziriswa anotovarafura kuti ndizobva kumusha chaiko chaiko akangaita girlfriend kuti ndizosimuka ndikabva akanditeera futi tabva izvozvo pane chirwere chatisangana nacho pese pataisangana ndainzwa kuswinyiwa ndikamuti handi ndinorapwa aiti handina mari kutoramba chaiko kuenda kuchipatara ari baba vako ngakakurorevangana muzukuru wange murumbogana murume wangu angana magirlfriend mangani yawakabata mamwe ndaibata ndikutaura muzukuru amai yako vakawandisa makasiya musha here uri kunzwere muzukurukadzi zvangu sekuru zvazvanyanyisa hakuna zvinganyanyisa hazvinzwisisi inini ndinotozvinzwisisa ndichirimiswa inini kumusha kwanandisina kumbojaira asi ndakasvika pakukujaira kuda kwekuti ndaida musha wangu muzukuru tudze tinze yacho ndeipositaiverenga yakutisiya dotisekurwa matambudziko akusangana nawo nemudzimai wavo izvi ndezvekuvaka musha wenyu kwete wedu isusu zvautaura chokwadi kuti isi takatochata
ndamboita izvo zvimwe ndangoita wani iroro girlfriend iroro ndopa ndaguva neizvo zvandambozoita. Alright, muri 2 ipo panapa tiri panapa, even kana kuti kusara panapa sekuru munogona here kuenda kana penyu muri 2 pakona mukunogara muchionesana muri 2 so because iwewe muzukuru wangu kadzi unotoni imba 2 rooms andakanopinda nini sekuru wangu dzisina munhu dzakakiwe zvinezvi asi zvinezvi uri kunokwa sekuru anditi okay nekuda kuti kwematambudziko muri 2 munogona here kunogara pasi muri 2 ipo muri bveni muri panapa motaura nyaya dzenyu mowirirana mapedza even mozouya kuna sekuru muchiti sekuru tazowirirana ini nemudzimai yangu zvakati pasina amai nemunin'ina wako zvinoita mukwasha moyo zvinoita muzukuru sikana zvinoita even makarambana even makaita sei kungonoonesana makagara muri 2 mozouya maane anza muri 2 muzukuru zvinoita danza yekuti honga kuti kwete tisapedza kuti watosaina tauchada. Alright, good. Chizuru changu chidiki tadzawo inini sekuru angu ndachipa size manager manager okumudera unodzoka futi ukamfupa evidence For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.